Maybe tie short. Itai short. Ishendi pazintauri chokwadi padare. Ishendi pazintauri chokwadi padare. Njaroko. Ishendi pazintauri chokwadi padare. Ishendi pazintauri chokwadi padare. Domestic dispute mpamombe. Bazananda. Ndiyo herima ya mnauta na badara. Ndiyo amai. Tauri idari na hiyo zeze. Pamusoro idari. Inini ndauyawo pamberi penyu. Chekutanga ndechekuti amai handichadi. Zvikonzero amai hawana respect neni. Chimwe chachona amai vakafunga ngoita zvavanoita havandiudze. Chimwe chachona ndechekuti amai vanondituka pamberi pevana. Chimwe chacho ndechekuti amai pandiri kuti vanoita zvavanoda vakatenga stand kwamai vavo ndisingazive. Amai ndo vakazondiudza kuti mwana stand yenyu. Saka ndabva ndanyarara. Pakunyarara kwandakaita handa kuda kuratidza amai kuti stand handizi kusvikira amai vauya kuSouth Africa. Amai I think vane 3 to 4 years vauya kuSouth Africa. Ndobva ndavaudza pavakauya ndikati mai stand yamaitaura kuti ndeyedu yakatengwa nemwana wenyu ini ndisingazivi. Uye zvekuuya kwamaita amai inini handikuzivi. Mwana wenyu ndiye aronga izvozvo. Saka inini ndo pandoda kuti ndigumire ipapo ndinotenda. Uyu chinchenyu. Uyu mudzimai wangu. Mune vana vangani? Tine vana 2. Saka mauti muri kuudza mambo kuti mukadzi hamuchadii. Handishadi. Iwai. Right, mauya kuzodada pamberi pangu. Mukadzi makanomuvheza nega munomuziva kwava makamutora. Ndiri makamupa gukuro. Ndandisati ndamupa gukuro. Right, why? Wadiwa kumira dare kuti atsurwe. Nyoka ikapinda mumba unosiya imba. Kana tinobudisa nyoka mumba. Tinobudisa nyoka mumba. Wadiwa kumira dare kuti dare nditsurire mukadzi mabasa ari kubata. Pano kuti handichamuda nemhaka yemabasa ewacho. Ukawana mumwe akadaro kuti uramba uchiramba. Nai mama, anoramba makumbure stand akatoraidzwa naamai. Topatada kutoenda. Mwana uyu atenga stand kwasha stand ndiani? Ndei. Pano kuti maefforts ekutora kana yakaiswa muzita iwe mako. Imi vanhu vekusauta mari yako yakabiwa iyi. Ndopatada kubvunza ipapo kuti yakaiswa muzita rani. Iri muzita rani stand. Rasa renyu. Mari makaiwana ku? Ndakashanda. Unosenza? Murume makamuudza kuti ndatenga stand. Kuti nyaya yekuti baba mangu itangira ipapo ndaenda kuudzai zvakaitika kuti zvizodaro. Murume uyu ndakatora naye 2004 ndine 15 years. Tine mwana ane 21 years. Ndobva tambozosiyana nababa avatora mukadzi vakaenda vakanobara vana vaviri. Ini ndikatoendawo kwandakaenda ndikanobara vana vaviri. Tikazoonana 2013 tikatanga kugara tese tikazobara mwana ane grade 3 zvezvizvi watinaye taatese. Baba ava tatanga kugara tese tikati shamwari sitakambogara tese hakusi kutanga kugara tese. Takambogara tese tiri baba namai totozikamwa kumba kwenyu. Chiuyai titsvage pekugara. Ibva tatanga kuti titsvage pekugara. Iye munhu anoramba pachezvake. Tatanga kutsvaga pekugara ndikati uyai takatanga kutsvaga stand Glenview 1. Ndobva aramba zvikanzi zvekudyirwa mari. Ndaishanda day 19 ini pamashops vanogadzirwa maspo chichigadzira madrinks ake. Ndobva ndatanga kunyoresa mastand aya ndobva ndatanga kunyoresa. Takazoti after year takutopinda mugore rechi2. Ndobva azoti kustand kwacho kuri kumbodiwa mari ku Glenview 1. Ndokwandi kutaura nezvako kwete reserve. Kustand kwacho kuri kumbodiwa mari. Tikati kustand kuri kudiwa mari yakati zvikaitora ikadhimende memere. Kustand kwacho ikoko Glenview 1 kune zita rangu. Because iye akanga asingadi. Ndobva azotanga kukondinya kubva musi wakatanga kukondinya ndira kutaura nezvestand. Handine inayo. Ndiye vana vake inini handitombori nestand. Inini pandakasiyana naye ndakabara vana 2. Ndabara vana 2 ndobva ndataura naye mari yaipinda mukadzi make. Iye ane vana vakewo vanga 2 vasiri vedu tine vana vanga 4. Taita zvestand zvapfuura akukondinya ndiye kusvika nhasi.
inini handinei nazvo. Kana mukomana mukuru ane 21 years ndakatongudza ndikati mukarega zvazvenyi ndakapedza pani pangu ndiye muri tu. Pamari yaari kutaura ndakatenga stand reserve kuBlack Movara. Iye ni mari yangu kubasa kwandaishanda yaipinda mukadhi mawe iwe baba. Vakangoramwa zvandikutaura kuti vanoramba. Vanobva vaenda kubhengi vonokolekta bhengi rose vobva vaya varicheta. Varicheta pabhengi rose mari iya ndakabva ndachifundira landlord wangu ndikati ndikumbirawo kadhi ndobva ndipa kadhi apps ndobva ndasendera murungu ndobva atanga kushandisa kadhi rayo. Inobva ndatora mari yese ndobva ndaisenda kumusha ndikati nditsvagirewo mombe ndobva tsvaga mombe ndobva zotengera vana vaida stand. Ndobva tatanga futi kugara takadaro. Iye neni desabhuku wedu tsiki wanga ari pana ipupura torara mukicheni maamai 2006 kusvika nhasi asati avaka kana chii asantaura kuti kwai nhasi handidi ane mwana umwe futi akuda kundisiya mwana ane problem anodonha ada kundisiya kuti kwanzi handichakude iye haana chaanoita oright kupfeka chako akapfeka munhu aribva South Africa mari yacho hauye nayo handizive bhurugwa rake handizive pendi yake ndinoshanda nemwangwani handitengeri chero pendi handirizive pendi rake ndakatengerwa pendi muswa takatorisa vana bhethi kukadoma kuti chida kutopindira chida kutaura nemunhu wataida kupindira ndopa takasvika nheyo yaitengesa mapendi ndopa ndakatengerwa pendi nababa asi nhasi from Norway anongoti handidi inini zvaanondiitira kusandipa mari handipe mari ndakagwapowa mari kudhara paakaroora tisati tazvara mwana uyu ani grade 3 ndopa akaguma ndipa mari yacho andipa ndini iye akatosara kuSouth Africa ndikatenga mombe dzekuti iye dzine dzinoroora iye asipo program rese ndini ndakaita asi iye pandakamutumwa kuti endano akakustendi kuHarare haana chaakabuda ndakangowana pakangochekwa kudai hanzi ndacheresa ndatotenga zvitinhu nezvitinha zvacho hapana mari yacho ikarowa saka uri kuitei ndomugarisa pasi umwe wangu unoziva kuti unogona kungoine chipo chekushanda uchibata mari basi usingagoni kushandisa mari yacho indine munyama ndigona kushaya mabasa but ndikawana $200 kana $100 ngatishandise mari iyoyo tivake kana pamba pavo pacho ipapo tinde kumusha kwedu apapo izvozvo hapasina vanhu uye nasekuru hapasina tisu baba namai tatobuda mumba tisu baba namai wakatotariswa papepa asi anoya kuti kunda kutadzirei anoramwa 2 years anorakaisa makumbo uye akagara anorakaisa musoro wake kumakumbo kwangu akadai makumbo ake ndio anoya pamuromo pangu akadai 2 years akangoramwa chete mukasvika mama anorara atodhinda iye paanorara pamadziro kudai ndopaanongorara akatarisa ipapo paakatarisa ndopaanotarisa nandidi kuramba muri kwako nokuti anenge handipe mari handina basa nazvo ndinoshandira ndenda wana iyoyo vana vangu ndovatengera hembe haazive kutengera mwana wake hembe baba wakagara pa haazive kusvika nhasi ane 21 years ndakatora mwana last year but wana ane 21 year auya kumba 5 days mwana arugeza hapana kana pendi riri kunikwa kuna ime amubvunze kuti kuyo uri kungogeza chipfeko chako chiripi vanenge vakangonyarira kudai ii ndinotora mwana kuenda kunomuradza kuti iri ndo pendi iri ndo tauro iri ndo tithbrush ivo varipo asi nhasi ongoya from Norway kuti handichakudi makuda kutsvagwa mwochi 3 futi vaya vacho vakauya vakamboshanya kuSouth Africa tikaenda kunovaona kuna mai vavo mwana usingazivi tsangamiri anongosvika ongoti makadi mofamba zvakanaka kana 100 rand yekuti anotengawo apple road mwana usina kana kuendesa kuchikoro kana kutengera kana hembe kana bhutusi mai vavo vakangoenda nevana vavo nanhasi vanochengeta vana vavo nhasi from Norway wakuti hanzi ndakuenda ko mwana uyu anodonha unoda achengetwe nani achengetwe nani mwana ndakasara tangamira last week kuHarare uko ndichitora passport nebirth nechitupa ndahandisina ivo vakaenda kumba nyori itoriwo unyoro huno hwelast week kwete kuti sharu dzakudhara ngatidzisiye hwelast week ndasara kuSouth Africa kuHarare uko ndikutora birth nechitupa nepassport vasvika kumba baba kune muroora ariko kadikidiki kane nhumbi yekutanga vautaura nemuroora uya vatowana kuti pamba patova nemunhu kapasaka patonaka vakunonyoresa mwana kuchikoro vakumutengera mabhuku uya anodonha uya vakutotora advantage yekuti muroora uya ari pano ndakuda kutomusiyira mwana already yatomusiya ndipe chibhegi changu ndikutarisire sipo yatengerwa muroora kuti asara achimuwachira baba vachienda kuSouth Africa 500 grams yesef ndiri kumubvunza izvozvo uri kuda kukwira kudzokera kuSouth Africa mwana uroda kusiya muroora uda kuti adyei hamuna ufa hamuna chii akamutengera sagari machanzi 500 grams icho chibhegi changu cherapo chaandisvitsa ndamubvunza uri kuda kukwira kuinda ko mwana uroda kusiyira muroora uyu uroda kuti asara achiita sei muroora uyu foni yangu ndaisiya ndatumira $100 yandakacharaira indinoita zvekirechi nditumire $100 ndoda kusungira muroora zvesamoni ndandisati ndariona ndatumirwa $100 after that manhero acho after 4 days ndagara ndopa ndakazoona ndingirikiri ndiri kuda kusungira muroora hasi mwana wangu muroora mwana womukoma wake akachaka iwe vakutora advantage yekugadza muroora pamba panyamo chekuti vati mwana uyu mimba ndeyekutanga ngaaende kumusha kwavo iwe vakuda kutotora advantage yekuti kwai ngaachindichengetera mwana anodonha anochengeta mwana anodonha anoziva kuti kana temperature yacho yakwira achamuita sei vakutotora advantage nandizvizikana kundibvunzawo samai vemwana kuti tadi kutaurawo makota atisaririwo nemwana aita sei mwana wacho wamuroda kusiya chengetaiwo iyeyu hwana asara muindisawo kuchikoro baba mangwana vacho vavana venyu handauka vana venyu ihama dzenyidzi hadzizi hama dzangu indisaiwo mwana kuchikoro murirapise mwana wenyu kwete inini inenge chiro mukarega kutengera bhurugwa ndoshanda ini ndakadziswanawo masana aya ndozvishandira chengeta ucho wani chete uyo ane 21 ndindakamuyarudza hauzive kuti akadye hauzive kuti aifurei ndini chengeta ucho akure mai muneri
Masivande. Imoyo. Aiwa, isi Masivande. Tauraya mai. Ndera mo. Moyo. Tazvinzwa amai zvamataura Bhaibheri. Munoti kudiro baba nezvikora. Zvandangotaura kuti vanoronga zvavanoronga vega. Pakuuya kwevana handina kunge ndaudziwa unzi vana vakuuya kuSouth Africa. Ndamboti ndaronga pamwe chete kuti ndakuda kunzi vana vadi vauyewo. Ndevani vana yavo? Vana ndevedu. Vese muri 2. Tiri 2. Saka inini manje pandakati zvamaita zviri wrong. Handakuda kuvaudza kuti zvamaita zviri wrong. Ndakabva ndavati mai mwana imimi already magara mukati vana vauya. Ngatichitoresai vana mapassport. Vakanditi handisi kutoda zvese zvekutondinonokera. Nekuti mari vanga vainayo yandasingazivi inini kuti vane mari kuti vana vadi vauye. Uye ambuya pakuuya kwavo vakangondiudza sezvekuti next week amai vari kuuya. Inini ndikangoti alright zvakanaka nekuti munhu ane mari. Inini vachisvika kumusha kuSouth Africa ndakauza ndikati no nekuziva kuti South Africa mukadzi kanenge abata mari anopengereka. Ndakavaudza ndikati mai mwana kana maenda kubasa endai muchiziva kuti hazvisi kubva mukati memwoyo wangu inini pandakagara navo pasi ndikaudza kuti handisi kuda kuti mukadzi ashande. Ndikavapa kadhi inini rekunge richipindira mari inini ndichienda kubasa. Ende zveshuwa ipapo taironga zvinhu zvakanaka ndopatakatenga stendi nekuti ndovanga akabata kadhi. But iwo shoko rakazondudza vakati iwo isusu tikutoronga zvinhu zvedu after vatenga stendi yekuBV. Vachimbira ndinzo. Stendi yekuBV ndiani? Iri kudaidza zita ravo. Ndati ndiani? Ndiamai avo. Ibaba zvamuronzi makapiwa ownership muchinzi ndeyemhuri yenyu. Handina kupiwa ownership. Yekuglenview kuti izopinda muzita rangu mamadi. YekuGlenview iyo vakangotitaurira kuti pari kubuda mastendi. Mukaramba. Handina kuramba. Kubva pavangoti pabuda mastendi zvese zvaidiwa kustendi ndindaita. Ndosaka vati inini ndakapinda pakuti murikuona kunomita kutona chirwere chinoti mbenyi netsi. Kana naye mukana. Ndakabva ndapinda pakuti ndinda ndakuita zvese. But ndichiita zvese ndaivaudza kuti ndakudaiso. Tichitsvaga munhu wokuti titange kuvaka tizotumira mari yavari kutaura kuti inini vakazowana riri ground. Inhau dzekuti takaita zvokutumira kuti vanhu ngavatiitire because ivo vakanga varamba kudzoka kuno. Ndobva ndatsvaga munhu kuti ngaachindiitira ndopakazokaizoona kuti apa ground hapana chiripo. Saka kumugarani izvezvi? KuGlenview kune Roger ripo. Yamakaisa Eh. Ari kutora mari yeRoger ndiani? Iri kuiswa muaccount mangu. Nenyi mimi. Saka kuti ndiamai sempre Wewe wakadzi wangani? Ini ndine mukadzi wani iyeyo. Umwe wakaramba Akaenda kuUK. vana vacho Vari kugara. Varikugara nani? Vari kugara nehanzvadzi yavo. uyo akatadzeyo kukupa vana vako iwe kuchengeta South Africa. Hatisi kuwirirana pakurongera pamwe chete. No, ndati vana ndevangu. Hatifaniri kuwirirana panyaya yevana vangu. Uyo oya kuti vana venyu ava atadzei pakukupa vana vako iwe. Haana chaakatadza. Kubva zvavakasvika ndiye arapa mugona kumubvunza kuti pane here ivo chavakamboitawo saamai chekuratidza kuti ndine amai asi kuti inini ndiri kuita zvese zvavari kutaura including ivo vanogona kuti chero 10 rand yokutenga kana mavheji emuriwo chaivo chaivo vachichengeta vana saizvozvizvi havatengi. Chero vakazouya kundiudza kuti ndazotenga 10 rand yemavheji uko ndipei 10 rand yangu havaiti ndivo varapa. Pane trust here yekuti mukamborambana munoenda kwake munoenda kwake pamunodzokerana munogona kuisa bhingi rimwe chete here already. Isu inahamuna handisina dambudziko. Mirani ngokubvunza uyo aenda kwake aita murume wake ndizvo iwe waenda kwako waita mukadzi wako mombogara kwenguva refu mune shuwa here kuti mumwoyo wenyu mungatodyare chinhu makabatana zvinoita here? Inini ndandakatomutrasta. Alright, kana iwewe wakatrusta uyo akatrusta here? Hana. Saka anofanirwa here kukutrusta wakamboita mumwe mukadzi iye akamboita mumwe murume? Ipapo handizoziva. Right, tinoda kudzoka panyaya yokurambira munhu. Hazvisi normal kuti imimi muende pastendi imwe chete imakamboparadzana for some years. Mukazoparadzana futi zvakuita kuti iwewe neuyu mudyirane zvinhu iwe nemumwe mukadzi uya nemumwe murume. Now uyu akaita stendi yake uyu muzita rake isusu kuno tinotobvuma kuti zviri nani uyu aite stendi yake uyu kuitira kuti iwe ukaita masaramusa ako ekuenda ndambotaura kuti vanhu vekusouth Africa vakunetsu vana vedu muno vakangoenda ukwana vachiti mukadzi handichana. Now uyu akatozviona ndikarambwa panapa
ndichasara ndisina chinhu chekubata. Nawo ndozvawa kutoita. Ukatarisa mwana wangu zvauri kurambira mukadzi wako hazvina need. kwaHarare ndiwo wakamutendera, wamupa kadhi, mari ndiwo kumuisira, ndiwo wakatenda futi kuti uyu zita rake riende paimba. Nokuti ndiri kunzwa matauriro amaita anoratidza kuti uri kutoziva kuti kwaHarare iri muzita remukadzi wangu, zvawakatendera iwe. Zvakangofanana kane zvakaitika, zvitendere futi, because iri kubatsira vana vako. Hazvirambirwe munhu izvo. Kana uine zvimwe zvauri kuda unogara pasi nemukadzi wako, madzimai imai kwakati ndaona kuti Peter mundiise wedu mukati. Dai vanhu vanodanana vangarambira nezvozvo. Iyo kaiyo chindiisa ukapo. Asi wauya vachitaura kuti handichada mukadzi nemhaka yekuti akaita stand. Koko wakamutendera sei kuita stand? 1 2 wakati ari kuronga zvandisiri kuziva. Well, agara kuno kuZimbabwe, iwe kuSouth Africa. Zvingani zvauda kuramba uchiziviswa chete according nedevelopment yepamba uri kuSouth Africa. Hausi kuona here mwanangu kuti une mumwe mweya wokuSouth Africa wauinawo. Nokuti dai wanga une mweya wokuvaka kuZimbabwe waiziva kuti mukadzi ndikamusiya pamba ane zvimwe zvinhu zvaanotoita. Isu zvauri kutoona tiri panapa tigere pamwe chete nanamai, but zvishoma zvavanongotitura-turawo sezvo tiri nyama imwe chete. Ndinosvika ndotoona vatogadzira chidanga chehuku, ndosvika ndoti mazviitire chabuda. Nai zvine senzi here izvi? Handisi kuona senzi yazvo. Ndokusaka wanzwa ndati kumbira kuti mukadzi uyu tingomutsura chete kuti iwe kana wakutenga stand iwe upote uchiudza mwana wedu uyu tinomutsura izvozvo 2 minutes anotinzwa upote uchizotaurira murume wako chete. Pedzesai Changamire nekumubvunza kuti une zvimwe here zvauri kurambira mukadzi zvisiri zvawataura. Zviripo here yekutuka pamberi pemwape vanhu yedu ndekuti iwe murume kwestand yekurizevha ndiani imbiri mastendi kare kanzwa kuti yekuHarare une ropafadzo nayo kweimwe inenge yekumushayi ndiani. Iyi ndandisingadi kuikambira, ndachingodheya amai sekutenga kwavakaita. Wachiropafadza kuti ndeyavo zvavo. Yeutaundi ndeyako iwe. Inini hangu ndandakazviudza kuti aiwa ngavatore zvavo kana kuri kunzi inogona kutorwa. Nekuda kwokuti pakutaurirana chaiko hatinzwanani. Ndakagara kutaura navo ndikavati inini chiendai kumba. Ini ndosenza kunoku ndokutumirai mari muvakakumba vakaramba. Kurizevha here? Pamelanuda. Ndosaka takagara kuSouth Africa nekuti vakaona kuti ini ndavati chiindai munogara kumba ndopakatora vana vakugara kuSouth Africa. Mukaona mukadzi achisade kubva pamurume pane zvaona mukadzi haasuduke ndidzikisa shira asinganipe upfuyo ndichitengeta bai vake ndivasumudza ndivaitisa weti asinganditumiri kana sendi ndorega unaongo chirara nenzara. tainzwa sira dare yakanaka ribatsire toda kudzoka kwamuri baba. Stand yekumusha wangu mati yekutaundi nayamai muda kuisa muzita renyu kuti haisi muzita renyu muzita renyu ikaramba iri muzita renyu mukafainotorwa nehama dzenyu mwana anoiwana here? Ndezvevana Mwana wacho madii manochinja vanogadzirisa handii moisa zita remwana ava vane mukana yekuuya pazvoona vana vachiti puropati yedu vana vavodzidza ravo rikararama vavashandira kuti vararama zviri pavari kuramba mukadzi ane rombo rakanaka ari kuvabatsira hatigone kuvamanikidza iwe varume tataura tiri panapa vakadzi zvavanoita makagara mumba mumwe ane rombo rake rekuti anogona kukutungamirira ukabudirira hama dzako dzokuti akafuwirwa akapfuwirwa asi unongoziva kuti mukadzi wanga aziva ndiri baba ari kundiitira basa kwangu ndina masivanda anesunga mombe anogadzira chirugu chehuku haana zvaanesiya asi ndongorisoro haiziziva kuti ndiri baba ndiri pachiditurira ndakakomborerwa kaanenda zvake mberi nhai wamama 9 nezvakaturwa musho wangu inobhedheni yazorora ndaakumhanya nenyika yeumambo wangu kumba kuiziva kuti amai vari chii variko vanosunga mombe vachirima vachiita zvese kana tirakita vanorima ndikuno mai maita sei pano
Dadai tambura ndimune sundara mambona nokudetsa izvikuita. Kutai zvikuita. Asi vanhu vanenge vachida akapfuura nemukadzi wake. Asi ndinoziva kona yangu. Ndopano upenyu hwani. Waida kuti ndinzi mangu chikafu chiri pamba ichi. Ndeuya ndichipiwa mvura yekugeza ndipamba ndakachena. Handingarambe mukadzi akadaro. Kana akarwara ndinomurapisa. Inini handisi kuona chikonzero chaunonambira munhu apa kana ndakazvitarisa ini. Kune zvimwe here zvataurwa nedare. Pamwe kutaura mambo ndipapo chaipo kuti munhu anofanira kuteerera murume wake. Ndopandataura ndikati nini respect amai avo. Neni kana ndikataurawo sababa vemumba. Havana endo vakatondudza kuti respect handikupe respect ndopa respect yei. Wakamboenda here kuna tete kana ambuya vemunhu uyu kuti vakutsurire munhu? Ndakaenda kuna sisi vake vakanditi akadzirisana ikoko. Kwatete kana ambuya sisi? Ndokubva ndaenda kwasekuru kuHarare ndikanotaura navo vakabva vangonyararawo. Iwewe wati akatakura zvinhu akauya kuSouth Africa? Akatakura vana akauya kuSouth Africa. Ndokwaaniso? Ndokwatakatobva musi Friday. Yes. Ndokugara imba 1. Tatigara imba 1. South iko. Kuno. Kuno kuti tichigara kwababa kwa. Wakagara nesi. Mabva mubedroom 1. Chinhu chandaona. Atoita basa rake nhasi. Makusena anoizvozvo. Chandaona changamire. Otamba nefungwa dzake. Chandaona changamire pamusoro iyi. Murume uyu haasi kuda kuti mukadzi waSouth Africa kune dhiri ririko. Very good. Muri kuona kuti hasha dzake dzasumuka stereki nenyaya yekuti mudzimai awire kuno South Africa. Mukamunyatsoteerera hapana chinobatika. Eshamwari, imbobuda panze nemudzimai wako munyatsofunga kuti serious kuda kumuramba. Kana unoda kuti mutyisidzire. Wodzokuturudza pamisata kupa mutongo. Nokuti zvinhu zvakutaura izvi shamwari ndikati advice waenda panze. Mama. Kupira zvangu kuti kana muri kutonga handisi kutongerai. Ari kunzwa mudumbu ndiye anorara kutonga. Dai vanga vane respect neni. Zvimwe zvese ndaiti hazvina kana basa izvo. Zvino vanondituka kuita kunge kamwana kadiki pamberi pevana vacho vandoti vana vangu ndinovandipa respect sei. Ndakambozama kugara navo pasi ngati no mai mwana musandituke pamberi pevana. But havatozvizwisisi kuti havafaniri kundituka pamberi pevana. Saka tichifungidzira kuti semunhu auya mudare. Handiti tigadzire zvauri. Vana mambo nyaya ndauya nayo panapa. Kubva kwataita kumba mudzimai wangu nyaya iri musoro make haisiri iyo. Ndati ndiuyewo pano pamberi pedare ramambo kuti ndiratidze mukadzi wangu kuti zvandinotaura naye tiri vaviri zvekusandiremekedza kwaanoita. Ndiuye pamberi pamambo mutikumbirirewo kuti mukadzi uyu ngava anondiremekedza. Otherwise zvikataurwa nemi samambo ndozvitambi anogona kuzvitambira. Otherwise tingabatsirike tikanogara zvakanaka kumba. Handiti mapawana. Assure you ndogona kumutsura mwana wedu. Mashoko hatisi kukutsigira ndei kuti handichamuda. Zvekuramba chiti mwana kuti wambosiya mukadzi naigushungu. Chinhu chingaite kuti nditi mukadzi kana akaipa kwandiri ndatombosiyana naye aenda onobereka vana vake ikoko. Ini ndotorawo ndobereka vana vangu uko. Toonana togara pasi ndobvuma kuti ngatidzokeranei. Iwewe munhurume noti nyaya yakadaro haingatange nemunhukadzi kuti ngatidzokerane. Inotanga newe. Right, ndiwatanga nayo. Wotora kuti mukadzi ye wogara naye makora wagara naye. Wakumuti all of a sudden chibva futi. Unoona chinhu chinozopesera chakuita. Iye zvino paakambobva aigona kunyatsozvishandira. Akaenda akadzoka makora unenge uinaye iwewe ndeye kumurijusa kumudzikisira kumuparadza. Handiti iwewe mukadzi uyu ungada usina kumbowana nguva yekumuti umutambisire nguva because kwaonaye papo achishanda kuchiita zvinhu zvenyu meseka inguva yekuti angadaro kutozvishandira achiita upenyu hwake ega. Handiti musadarwa kumano. Dambudziko parakatangira mambo ndepekuti ini ndivasvika ndikavaudza kuti hamuendi kubasa. Pakazoita shamwari yavo yakauya yakaudza kuti iwe ungateedzera murume here kuti usaende kubasa iye aripo. Ndikavaudza ava akauya pamba achitaura ndiri mumba iyi. Ndikavati aiwa hamuteedzeri zvinotaurwa neshamwari kakuti enda kubasa. Ungateedzera murume kuti ari kuti usaende kubasa. Inini ndiri muno. Nai mambo tisingatambise nguva yedare. Murume uyu
mhosva yamai ava kana vakanga vaenda kubasa ndei yekuti munhu ari kugona kubatsira muchiita zvinhu zvenyu kuSouth Africa shamwari kukambani handiti zvino so mungada makaunganidza mari iwe namai zvino kwaipa kuSouth Africa kwandizoti muri kutotaura zvokuti tiriko hamene munoitawo nezvei ainzwa akateerera tichikutaurira notoda kukurayira kuti kana wazogara rimwe gore utifunge tichikutaurira mashoko atiri kutaura aurambe uri pawinning side. Upenyu shamwari chinhu chidiki diki patiri handiti time yamuri kutambisa muchituko uri wega uyo ari wega iwe ugone kuchengeta vana uri wega nyange ukaita mari inenge iyi munhurume unomuchengeta mwana unomuchengeta chirudzi handiti une mudzimai wako fanda mari pamusoro peyake muchiita upenyu muchironga kana pasina imwe rizini shamwari panyaya dzawataura isusu sedare kana wanga wauya chiti toda unorambira mukadzi kudare iye hwai yatataura mashoko awataurira isusu iwayo nyaya yako yauri kupa sezvikonzero kumukadzi hapana patiri kuiona kuti tishuwa kuti mukadzi asi kukuremekedza mukadzi wawakati uyatidzokerani iwe akabvuma Pamonda. Ararana enhasi akaita basa rake. Kuseni. Wangokadzirira. Akapedzisira kutenga bhuku ramai avadi. Zvese kubva chindikara 2020. Wangokadzirira ere nhasi. Wateita uzivanira nai kuchungu kuti mukadzi warara naye kuseni kuno uchiti ndonomuramba kudaro unofana kuripiswa mombe kugara wakarambira kumashuro usadaro mwana haarambike kuti kuda abereki vemunhuziva kuti kusaremekeza aiwa usadaro abereki wako vari kupi pano padhuze tuzapa munofana kuyakuda kuti ziyo takaroora here kuti ave nekodzero kuramba iwe akaroora here handiti hatizvinzwe kuma chichano chakaipa chii saka inzwa mwana unonzwa vedare akaudzwa kunzi udze vabereki vako kana kuti one of your family kuti ange ari iwewe ndiwaifanira kutitaurira mudare muno kana mari pasekita rangu amune bvinyoresayo unotaura ndiwe kuti ndikuda vatezvara vangu vange vari pano kutotonga mwana wemunhu vabereki vake vasipo hachisi chivanhu handiti iwewe ndiwe mukwacha uri kupa mukadzi uyu mhosva kana wanga uchimutora utore vabereki vake kuuya navo pano unotora vana tete vacho vangadai vakateerera matare muno kana vanatezvara vakatokuripisa vakatoya kuzomhangara kudare rineri vachiti wakatonga mwana wedu usipo totokuripisa yes oyo mpamondo uyo hatisi kutambira nyaya yake ichokwadi nekuramba mukadzi yes hatina kana kutoinzwa chikonzero hatisi kuchiona toona kuti vanhu vakutodzokera vese kumba vaonera tukiti kuzadzisa kwaari kuita gushungo ndekwekuti kuseni kwanhasi apuputwa namai ava apedza basa uchiona kudaro ndiri kunokuramba tapedzesera kurara newe apa iwe kumurada kuripiswa manukutogeza hana taurisa igwe vasinewo darama wakomana tinzwirewo nyaya iyo unoripa mombe wayataurwai yekutamba nefungwa dzedu mudare mahumbo chokwadi kana wasirias kuramba wakaramba anga uchavapa guku reko asi hatidi kumboriona guku zvatichaita kana waita izvo takudedza abereki uyu tochiita rimwe dare varipo manje yes tichiongorora pfuma kuti wakabvisa here unoramba munhu waita zvekudiwa zvinokodzere paroora wakashandisa munhu handi kune mwana ane 23 years meseka ndokubuda ndokudzokera kwavadzokera uyu ndokuita tu ndokudzoka umwe mwana iye mambo ndiye akatotaura nyaya iyoyo ndochituwange pane nhau yemendenesi tida kutanga taona vabereki kana vauya panashuwa serious ndikudzokera kubasa South Africa handisina hangu nguva ndaifanira kunge ndakadzokera musi wechitatu saka ndakatongomira nekuda kuikoti saka koti kana uchiitangidza shamwari uchadzoka woitangidza hatitori mwana wedu wemuno mwana uyu waari kusiyira muroora uyu handisi kuti ari kuda kuti nditese mwana uyu anodona mwana